chana muzati zvauri melinyi life yekurarama unoziva here. Thank you. Thank you very much. So there won't be salads, it's just Salads, the chicken. Unza because I teach you salads. We are now. Hello guys. Yes. No, okay. Gwelo tiri pa gwelo guys, tiri pa gwelo. Tave pa gwelo guys, tapa zimba isikudzi sha. Kudzi ndepi yako mningi wangu sei kudzi. Guys, tiri pa zimba guys. Ndati ndikupe feedback kuti ndafamba sei. Ndikupe feedback kuti ndapazana nadaurara. Jesse udaurara chiko maskata na mai we boys. Gwelo kudzi ndasvika makuseni. Anyway guys, chekutanga ndoti maswera sei koma muka sei muri sei guys. Area ndeipi ndakafamba zvakanaka stereki guys. Ndakafamba nevanhu zvakanakisa kuita staff yekwa Muzanzi chaiyo guys. Endai munokwira Muzanzi guys. Kana masvika just give the reference kuti tabva kuDiaries. Endai saka tiri kumboita first chikafu chepa Zimbabwe mai mwana nzara yaruma nzara. Zvinhu zvacho zvakaoma izvi. First chikafu chepa Diaries ichi. Chepa Zimbabwe guys. Tumbodya sadza. Unoona sadza rasiyana iro guys. Munyazona. Thank you baby girl. Murikuona sadza rasiyana sadza iro guys. Rasiyana white wacho iyo. Rasiyana pagochiwa panapa. Pagochiwa guys. Nzara guys, nzara. Tamuziva kuti kana tafamba zvakanaka. Sikunonoka. Sitafamba zvakanaka chaizvo. Chero pabhodha vanongokurongerai madhiri ese munongopinda guys. Saka varoda kufamba vari kuenda kuzvishavane, vari kuenda kuGweru, Shurugwi, Kwekwe, Kadoma, Chegutu, Muzanzi. Fambai naro guys. Imi kana masvika mapinda munongopa reference kuti we are coming from Diaries. Because vanoziya nezuro pataifamba muridzi wemabhazi aitofona every I think about an hour kuti muri kufamba zvakanaka here. Muri taibatwa sestaff guys andikunyeperai. Taibatwa sesa muri kufamba zviri right here simeli muri kufamba zviri boy tiripo zvokuti ende mu community munonakidza guys. Sandi nyaya ndakawirira nesuro. Ndaizama kuti ndite live munyatsonzwa nyaya dzaibvarurwa but network yairamba. Mozati kana chifamba network yairamba. Ndati munyatsonzwa kuti zvakamira sei. Network yaita sei? Hamusi kuona? Guys mukundiona wani. Hamona. Tafara guys, takafara community monakidza guys. Nyaya dzobvarurwa muchaonga apa mamune maDiaries hoba takaperepeta nyaya mai mwana. Hesi Faith maita zimu iri born. Andina nguva ndasvika but ndasvika guys. I want to introduce you to my one and only sister. Antika, I want to introduce you guys to my one and only sister. And anzi jika yenyu organic chodhura guys, zvodhura handizuti ndichasevhaivha here. Zvinhu zvodhura izvi. Sadza iro ramaona nenyama iri kwai $20 mai mwana. Dhiringi dhora. Handitika tati hazvidliki zvakadai chitipaiwo kana zvimasaladi zvaidhora $2. $2 mai mwana. Zvinhu zvodhura kuno kwedu. Vane dhola titumirewo madhola wako mana. Zvinhu zvazvo zvotanga kudhura kudai. Shuwa sadza re20 imari 20 inobvaita mari 15 plus 16 17 18 19 $20. $20 sadza. $20 sadza umana. Hanzine mashowers. Ndofunga inetwork. Pamwe inetwork yepanapa. Wi-Fi yacho maybe kudaro. Hanzi zuva ripi? Zuva ari kusvika mangwana. No. Zuva ari kusimuka mangwana anosvika kusira mangwana. Zuva ari kusimuka mangwana anosvika kusira mangwana. Queen admin we-SA. Admin wedu weteam SA Queen ndiye ari kusimuka nhasi manheru. Ari kusimuka nhasi manheru. Uyo ari kuya nefamily yake nemurume wake nasisi vake nemurume wavo vari kuya kusapota. Vari kusimuka nhasi manheru vachiuya. Saka vari kusvikawo mwana wemushona unonyeba unonyeba. Zvainya kudhura ruvimbe zviri kunyatsodhura ndi pazimba pakaoma.
pakaoma. Asi nango ndikuzisa kuti guys ndafamba zvakanaka. Saka guys pepa ndinchikudzai pepa kuti ndine munin'ina wangu 1 wandakazvogwa naye, takazvogwa tiri 2 vasikana 2 vakomana. Ndine munin'ina wangu 1 anditika angakatibirira nezizodzvuku, akamira mai mwana, akamira mai mwana nemurume wakachiti takamirira sauda kuona sisa mutata anenge tisina mbonana. Saka ndinaye pano. Tarisaka kunokuva kuona. Tasai kufanana guys. Ush. Mamuona. Ush. Ndiye anonditevera iyeyu. Ndiye anonditevera iyeyu. Saka tiri 2 mkawa uchi kune vamwe 3 4 5 aiwa munenge muchinyeberwa guys. Tingori 2 takadai so. Uyu ndiye anonditevera ushu. Ndiye anonditevera. 350 yose ufunga kusasha naiwe. Imagine. Ndiye anonditevera. Anditika mamuona ndiye anonditevera. Tingori 2 takadaro. Anditika tingori 2 hanzi yo makafanana. Ete mbetlo. Ni 300 rand sadzai. Mvedweka imi zvakaoma zviri panasikana. Hanzi amuna kufanana. Winnet. Nimafanana ro atakaita. Tarisa. Ndiwe wega unodaro. Uyu. Tarisa idzi. Ndiye anonditevera henyu. Saka tafara naisi tiri kumboita catch up ze tikumbowaoka ze ndikumbowawo dzekumba. Saka iye yuyu hanzi ende makafanana. Zvodhura naimi saka ndodlaziza here everyday ndodlakangani naimi ndizvakatooma. Thank you. Saka guys ndo zvanati ndikuzise hanzi I know that face. Serious egg. Hanzi Liafana, she's beautiful. Thank you. Saka ini kana mchiti Siafana guys, mchiti she's beautiful. Saka ini ndakashata papi pa mchiti kwa ndakashata Smelly shatrika. Ndakashata papi. Chindiudzai guys. Muri kuti akanaka. Takafana. Saka papa mchiti shatrika pa takasha aka. Thank you baby guys. Thank you. Should get her. No, it's fine but it's okay. Hapasi kudiwa mugabera apa kuti tione kuti aufa. Saka vhura press up ipapa. Chiti. Dai. Chita sei. Kachanisa tokadabura. Chiti wakade. Kana uchisunze mudenga. 350 sadza guys. Saka ndida kuwati pepa memchiti ndakashata. SIS MELLY vakashata singaiti munondipa mukombo wokushata nditi makandipa trophy yokushata trophy yokushata makandipa mugoti ndakashata sei uyu muchiti kwaita takafana nawe wakanaka muri kuzama kuti kudikwe kaiti lesadza iri ita pana mira mushi fovura salad chinosa uzvingi tatunga racho vari kuenda madimasi neonyeni chete anditisa foko knife tuda tula chigeto style pana otisira hanzi mino makafana mai korona baba na baba ndo vakati pamino idzo dzifunge dzatongotukigwa daily dzinenge mino dzechibhakira chezana ndo dzichadze chingotukigwa every day dzodzi baba ndo vakati pamino idzo dzidzi ndakafamba zvakanaka odlin baba ndo vakasiya vati spoiler wokuti pamasimino iwayo usha kuti vaisa makudi chi muna salt irimo usha kuti vaisa makuita sei shuwa kusiya vati kanzira mamino iwayo yavo inda ndi mudara wako kaiwe tara kwaida kuoneregwa shu kasiwo maiwo vakachatadza kutsvaga muna nemhino irispono naiwe vakatadza kutsvaga muna nemhino kwaiwo kuti tionekere ezvo mhino dzedidzo dzizatora trophy hanzi imi muri kumofura manyoro otherwise for my one kungoti ava vanhu vanogara kuzimu hanzi ngamira apo timuone nakuda kumutora ma-screenshot erasikana isasoti nuku unozotora ma-screenshot guys mamuona one uyu mamuona one mamuona nditi guys nzara ndo yangoita tidle pana pasi pari kudhura sikana hamuna madhora here mutipo madhora saka ndasvika guys vari kuenda kumba endai kuna muzanzi mutevere
saka mangwana nhasi ndakaneta da kurumidza ubata akaneta saka mangwana odiri kwana iwe indachembera anozati ndachembera usatambe ne43 dzanitiri kusvika 43 dziri kuuya next week apa unoti ijoko 43 dziri kuuya next week apa unoti ijoko kuchemberawo kake koko saka haungazoramba uchingoluka beautiful haungazviwisisi saka guys kutanga mangwana mogara makagadzirira handiti mogara makagadzirira mune madhata enyu mangwana tichange tichifamba mumaraini tichipinda tichihwa nyaya handika saka kutanga mangwana mogadzirira guys yesi patience peti moyo anzi nakimi sindi maititi here ndiye kim ndiye maititi kim ndiye ndewazondigona juli kwai hope matakura nhunzi spray yenhunzi handina vanozakashaika kake kusada nhunzi kaya kekundogara nyingo spray vanokaziva nemapete vanozviziva ndidi pete nenhunzi handizvifariri saka vanozviziva nechingo spray saka ndozva ndiri kwanzi watakura here watakura spray here hanzi akaroorwa here haana jojo ada muroora here akaroorwa saka mangwana guys mochengeta data naika mogara mune data renyu totanga mafestivities edu mudzimba mangwana tichihwa nyaya handiti line up yako kagadzira ka kwatichafamba kose kune vanonzi vanomuka usiku vachifamba chiroya vaya vanonzi vari kuti hazvichifambi nyaya dzose dzekuno kuti kunyadzodi tikunyazodzifambira amaona hanzi mene dzose dzarema $20 kuzvino tingagodii naibhina hatina choice nzara kubva takaguma kudya zuro ndingagodii hapana ndingaita sei mangwana handisi kuti nguva saka tochitanga kuita mafizisi mangwana tichihwa nyaya seo munhu asvika pageto kudai ndochimbodzifambira saka mangwana ndichidzifambira guys nyaya idzi ndichange ndichidzifambira mangwana saka tei tichidzifambira mangwana saka mini nango ndikuzivisa kuti mugare madi makagadzirira patichange tichifamba tichitenderera tichihwa kune vanotiwo ladies of the night wo vati vanoda kusheyawo nyaya dzavowo dzinoitika kuno kutihwa kuti madhora here kana kuti $2 ende zvii zvinoitika tichahwa zvose saka tei tichifamba mangwana tichatanga mangwana anyway kusvikira ndichimirira rimwe timu riri kuuya ini hangu zvandei ndichifanoita apa ndichigadzira paperwork yese yepaground inodiwa kuti tiwane kuti tiite venyu yedu zvakarongeka because pane paperwork inotodiwa kana muchiita function yakafanana yaya especially paopen space paya pane zvinotoinvolva ana town clerk zvoinvolva city council zvoinvolva police saka ndichiita paperwork tei tichifamba zvakare tichienda kupi kuvanhu tichinonzwa nyaya idzi kuti zviri kufamba sei nyaya dzegeto inini what I do just guys is to try I'm bringing you home I'm bringing you close to home anditi ndimunzo nyaya dzegeto dzekumba andika I'm bringing you close to home saka adzira tosiyana iri atosiyana masala dzindo akanyepa zadzama mashizha waito saka chi ndo chigame chacho chiripo mangwana anditika mungogara makagoteyawo kuti musazosarira kunyaya otherwise muzoda chachimunya kuyoutube kuti mugare muchinzwawo nenge zvichiitika animaona kulocation mumarokesheni chii chinenge chiitika tei tiri kumurokesheni ndinyatsonzwa nyaya dzacho tichidzifambira animaona saka mogara muripo guys asi ndaida kukuzivisa yangu kuti ndasvika zvakanaka kune vese vangu vachindinamatira nevese vangu vachindifona kuti simeli maapapi muri kufamba sei masvike here vana maitawa vana sisi Sonia Smith vana timu rakawanda wanda thank you very much guys for your concern god bless you thank you mafoni anga chiringa simeli mufamba zvakanaka here hamuna mboita live 1 muri kufamba zvakanaka here hamuna mboita live ndiripo guys hakuna network saka ndo zvinhu zvanga zvichiitika so guys ndokubata yanditika chega timbodya sadza iri nzara indotoripedza ini sadza iri hapana sitombozorisiya ndotoripedza sadza iri because nditonzwa nzara nditondidisturba ndime saka zvinda kuita guys ndakwinda andika tozobatana mangwana handiti